vanhu vakuru kugara muparliamendi muya muri Zimbabwe kunyengerana kuti iwe togona kungozviwedzera makore, togona kungozvironga tozvivhotera, tototi tawina, totowedzera makore tiri pano pabasa zvakabvumirwana nevanhu veZimbabwe muconstitution ndezvimwe handiti. So vakaita zvinhu izvi vachigaya kuti iwe zvinogona kungorova zvakadaro manizvi, but muri Zimbabwe vakazvinyepera because news dziri panews desk right now muri Zimbabwe dziri kutaura about an explosive chicourt case chabikwa hachisati chavhugwa, but mubikigo wachaitwa pane drafting pashandiswa matop lawyers muri Zimbabwe. This is news dziri kubva kuna comrade takawira vari kutiudza about a plan yecourt case. So right now remember this, Mnangagwa reason why asiri kutanga kuimplementa zvinhu zvaakasaina into law mu Cape 3, it's because remember kuchine macourt cases ari pending nokuti vari kushaya kuti iwe toudza vanhu kuti chii toitonga sei nyaya. So vanongazama kuda kuidismissa, vachizama kuda kumboti makanganisa chakati imboendai mutanga maenda kuhigh court mozouya constitutional court handiti vachingodhileya but vanenge vachitozviona kuti apa pabudika madhuku akazvitaura kati iwe kune kesi yekuti there is just no way, judge haana kana another way yekuitonga kuzviko kuitonga in favor, right? That's one. Now padikwa chingungu ndengu chiri kuda kupinzika ende ichichi ndeche parliament straight because matsotsi takazvimaona muri Zimbabwe, matsotsi shuwa mungaita zvinhu zvakadaro kupandukira vanhu ziyambi mungaita zvinhu zvakadaro kupandukira vanhu, kumukira vanhu. So muri Zimbabwe ichi chiri kuda kupinzigwa chinopisa because tinogona kuona first time we are going to make history once again. Takamboita history kunzi nyika even nanhasi takabreka marecords, takabreka tiri kuzvinumber one pana angatirova here izvozvo panyaya dzeinflation. In fact I think tiri panumber 2 panzimwe ichi takangama 2 worldwide wazvinzwa kukubreka record pasi rese wangu kuzikamwa pasi rese nenyaya yekuti hey inflation iri kokoko handiti. Chingwa unoenda kunovata nhasi chichinzi kwanzi chiri kuita $100 mangwana unomuka chako chakuita 7,000 gono chichiprinda mari unyatsoona kuti paipa ndo pandakanyatsogona kuti ava vanhu havana kukwana. In fact kana when I read about that history, see in fact taiva vapenyu panguva iyoyo chotatira pana but unotoona kuti apa parwarwa pagwagwa vachiprinda mari kanyumba rikwa 100 billion kana kwakuvhunduka 100 billion 1 trillion baba ikaprindwa, right? Ugwere but tasimuka kubva ipapa tiri kutaura zviri kuitika nhasi uno. Tava about to see something big again chinogona kuita kuti tibreak record zvakare pasi rino chekuona parliamendi yese yemuZimbabwe vachivharirwa mujere yese kusara kwevakavhotera no parliamendi kuvharirwa yese kupinzwa mukati. That might happen because chingungu ndengu chabikwa muri Zimbabwe, chicourt case chiri kuda kupinzigwa
chatiri kunzwa from the Chiwenga faction chekuti because takakuudzai isusu about mamoves ari kuitika in the deep state. Remember panapa ndo pamunowana information neni super. Tiri kuti isusu mudeep state mune Zimbabwe Chief Justice uyo akapedza kugadzwa manje Elizabeth Gwaunza, who is the first female Chief Justice in the history of Zimbabwe. Right. Uyu ari kutaurwa naye from the generals vari kuside rekwaChiwenga. They have been talking to her. So nokudaro zviri kutipa hope yekuti pachazojajwa nyaya yekupinzwa kuCamp 3 itori kumatare edzimhosva constitutional court, the biggest munyika. Anditi ikokoko kana vachizojaja after vaita matalks, we hope kuti she will judge from her conscience, not from fear or intimidation or influence of bribery, money. Anditi. So now imwe court case ikavhugwa ichiri in the pipeline as of right now. That's the information at Napa News Desk. Kana ikavhugwa mhuri yeZimbabwe tinogona kuona mashura, chishamiso chisivonekwa. Anditi chisivonekwa umandara waamai. Anditi ndo zvatogona kuona zvichiitika muno muZimbabwe, kuona parliament ichirohwa yese down mjere pfe murikubata. So maZimbabweans mazhinji right now anenge achikudza kuti Nexus izvi zvinhu zviri kutozoitika, but kune vamwe maZimbabweans anenge ane madoubts kuti zvinhu izvi wangu Mnangagwa is too fast. Mnangagwa wangu usikuona iri zvimfesiri iri, Chiwenga rakatomisa pakona, Chiwenga hachagoni kana kusuduruka kana kuita sei etc. Because kuna vamwe anenge achikuudza kuti remember Chiwenga anenge akatenderedzwa nehama dziri kubenefita from him being the vice president. Everybody, even mukadzi wake chai might advise him to just chill and vongoenjoya kuva ma-vice president. But what they don't see ndechekuti they might not enjoy that for long, because kana vakatadza kupinzira chingungundengu fast, Mnangagwa ari kuzovapinzira chingungundengu. Saka zvinopera zvese izvi zveuvice president, izvi zveukula down muri zvima-vice president, zvinopera zvese. Motomira nevanhu, motoita move, yes, motosacrifice yourself and everything for the people, and you say, hey, why chichi? Because you're already benefiting right now a lot from the people's resources, and for that reason, that's why you also have to stand when it's time to stand. So mune Zimbabwe ndichida kupedzisa ndichiti ndaiwa toda kungotaura about Chamisa, because Chamisa wakatigwadzisa, wakagwadzisa maZimbabweans mazhinji. Right now maZimbabweans kana ukauya uchiti you Zimbabweans Chamisa hana mhosva, Chamisa chichi, maZimbabweans anotokutuka kuti wakatengesa. And vamwe vanoti manje munomublame chimaida kuti aite sei zvikazodii. No, aifanira kungonyarara, kunyarara cheko, because white promise isusu kuti wakatirongera chapwati hanzi muchazipigwa chahwati chiri kuuya. But anyway, zvakare Chamisa is not the problem munyika medu, whether akabribe or not. He is not the problem. The problem it's ZANU-PF and its leader Mnangagwa. Especially Mnangagwa is the biggest problem, the biggest one, because tanga zvinhu zvasipo, unotanga musindo pane peace. So stay tuned. Peace.